Pane chiitiko chinoshamisa chinoonekwa kunzi last week, aiwa muvhiki ratakabva iri, pane tsaona dzinoonekwa kunzi ndedzemugwagwa aiwa dzinotodarika 5 kana dzinotosvika kana 10 panguva ine dzinoonekwa kunzi dziri kukonzereswa negovernment negligence, pamwe chete nezvimwe zviitiko dzimwe tsaona dziri dzemugwagwa dziri kuitika munyika yeZimbabwe dziri kuonekwa kunzi people they are losing their property, vanhu vari kuluza upenyu aiwa nokuda kwegovernment iri kuonekwa kunzi is not addressing these issues. Dzanapinda mashoko amudanyika panguva ino, rembo subscribe like on the bell icon. Topita BBC yamposta this picture muri kuona rakanzi accident. A fuel tanker overturned at Gweru Mvuma Road in Chirumanzu district. The driver got injured. He has been taken to hospital. Police are at the scene, preventing people from collecting leaking fuel. This is another incident. Anapatopinda again BBC yamposta again another picture mukura rakanzi checkpoint. A bus coming from South Africa involved in an accident in Rutenga. Check your relatives. Then topinda pane rimwe again. Tikuona pana panzi checkpoint. Accident at Kwadzana Bridge. The car fell off the bridge. Vanoshauma pictures again. Zviitiko zviriitika munyika yedu yeZimbabwe pari kuonekwa kunzi aiwa panguva ine kubva last week pakaita that chitungwiza horrific crash inoonekwa kunzi yakaclaima the lives of 17. Aiwa vanhu vakanyatsa kuona kuti dai kwava kuri kunzi there was immediate emergency system yakwanisa kuuya kuzorescue malives evanhu panguva dei takarasikirwa neupenyu kushoma, but panguva ino kuchionekwa kunzi one, the government yakadelaya kuuya, marescue team angava mafire brigades kana maambulances. 2, vanhu vari kukomplaina nemaroad infrastructures vanyatsa kuona kuti aiwa these they are not proper and ndo ari kusakisa kuti tsaona dzakadai dziitike. Zviitiko zviriitika munyika yeZimbabwe panguva ino, vanhu panguva ino vachidhimanda kuti government addresses these issues kuti upenyu hwevanhu aiwa husevhewo. Pinda comment section medu dzimafunguro emotodei pamusoro pechiitiko ichi. So subscribe, like, chinotonda bell icon.